Tinokudokesai mabuja tauya nonhaudzo manhoko dzanyasi zuva rokugumisira musondo rino zuva rochisere mwedzi wachiwabvu kwai mangwana izuva rinopemberehwa kukosha kwana amai toramba richindoti wana amai rambai makadaro muenderere mberi nomberi munhau dzanyasi bato reMDC Alliance ragoti iro rakuenda kudare rodzimhosva rinoringana zvebumbiro romutemo uko kunotonga mutongi mukuru uri kumaraba kuti waende wanoringa kuti wabenhutsiwe chigaro chawo chomumiriri wedare reparamende kuchogutiyo kumadoka zuva Gift Kanjana kureketa kuno achaati aenda mudare reparamende nokuti zeki yakapa kuti munhu weZANU-PF ndiye anga akunda iye ari ajiwa izvi zvakatooma kwai Obert Gutu akufanira kuti asiye kubato reZANU-PF uko anga aenda makunokuno yano kwai kusiya kwache kuri kuita nokuti bumbiro romutemo rinobvumira kuti zvaenda kukomisheni yezvokunadzirirana nokugarisana kuzvinu anga ari mubato rematongerwo enyika hino kana zvikagoitika izvi wapwerewo zinasu wanga wakasungiwa kwai watakanhwa wasununguwa unenzi napaida kwai wanga waenda kumadare kodzimhosva wachinzi wakadanidzira kumapurisa zvinotorwadza nokuti kwai wakadanidzira kuti mapurisa ngaapiwe zvokudya zvakakwana umwe mupostori anozviti muprofita Chusi Bunu ana makore 30 noribodzi kwai asitongerwa kugara mujere kwemwedzi inoita 36 nokuda kwokuchengeta shato kwai shato yache iyi ndiyo yagoseenzesa mukuita mapipi yache izvo zvaita kuti yagosungiwa tinotenda wasungawa tichiti papasina zvozvo mapipi izvi tindori mumatare odzimhosvamu mumwe murume wemuZimbabwe apuwa makore 15 okugara mujeri kuSouth Africa nokuda kwokuita kwake kuedza kupinza zvimbambaira zvinoputika munyika iyi Brighton Chuma akabatiwa nokugorera pfuura muna zvita akabva asungiwa torimba kuti wazhinji wari kufundawo kuti izvi zvinoitiwa munyika dzovamwe kana munyika medu muno zvisingaitiwe mutongi mukuru uri kumaraba kwai ugaro hwache pachigaro chokutokuwa mutongi mukuruchi huchaenderesiwa mberi nomutungamiri wenyika izvi zvakaitika mushure mekunge mutungamiri wenyika aisa zvakabvundunwa bumbiro romutemo kuti zvinge zvava pamutemo zviri kumubvumira kuti yange achimuingidzira kugara kwache pachigaro chi asi wazhinji wakatsvomwa nazvo nyika yedu tiri kufara kuti kwai vanhu vanosvika zviuru 500 kwapiwa kamushonga kodzihwa mupengo hwii wese kupuwa twiri twese asi tinotofara kuti vari kupuwa ipapa zvaita kuti kunyange nevamwe vari kubva kuSouth Africa wauye kopuwa kamushonga kodzihwa mupengo nokuti kwavo kuSouth Africa zviri kuitika wazhinji wagobvunzana kuti wari kutengesewa chire kana kuti wari kupuwa mahara nokuti kana wakatengesewa idiwo kweduwo wari kuSouth Africa vanogona kundotengesewawo pokare heno ticharamba tichingoringa tiri kufara kuti mumwe mubvana akabawa muZimbabwe muno mkazi mulomoyo aitiwa kanzura kunyika yeBritain kwai aitiwa kanzuru wekuHempstead toramba tichiti makorokoto pamberi nazvo zvikwata zvomutambo yenhabvu zvomunyika kwai zvichagona kutadza kutamba mutambo yeushamwari nokuti zviga zvaisiwa noPremier Soccer League zvakanyanya kuoma heno kana zvikagoitika izvi ticharamba tichigokupai zvizere tiringe hedu dzopasi rese kwai kuANC ari kuramba kuri kuvhazhaira kureketa kuno apo nyasi musangano wavo waburitsa vamwe wakuru wakaita sana Yes Makashure kuchawira Chimbonodowe ticharamba takagoringa asi vamwe vari kuti zviri kupera zvino heno magumo kune nyaya kumhanduwe kuUganda kwai ngochani dzichagopuwa makore 5 okugara mujeri kana dzikabatiwa zvakaoma wazhinji wagotadza kufara kunyanya wanoita zvokodzero dzevanhu Kenya Airways kwai yabatana noSAA Link kuti waite zvokubatana
kuti dzimwe nzvimbo kuende imwe ibodzi asi ichiseenzesa vanhu vairiwo. Kwai vanhu vanenge vada kuenda kune dzimwe nzvimbo vachagona kupinzwa muSAA link, vamwe vagopinziwawo muKenya Airways, asi matikiti awo watenga kune makambani akasiyana. Toramba tichifara nokubatanaku tichiti dai zvaenderera mberi kune mamwe makambani awakaita sana SAA nana Air Zimbabwe. Lewis Hamilton kwai apiwa aita zvokukunda kuita ndiye munhu akunda zvakare kuSpain mujaho wawo wokumota kudiki. Kwai mujaho wokumota kudiki aukunda kochizana chaiko upenyu hwache. Toramba tichiti pamberi naye mukuru uyu anoziva zvaanoita. Mukahatikidzwa kwanyasi kwai chikwata choJuventus nochoBarcelona nochoReal Madrid zvanyora kuti zviri kuenderera mberi nokuita kwawo kwokuda kuti kutandisiwe kuitiwa European Super League. Heno kana wakagobudirira kuramba wachiita izvi, asi ticharamba takangoringa kunoira tsvimbo nodohwa namanduwe. Tiri ipapo kwanyasi togumira pano. Ndini wenyu mhandi wenhau, tiboyaneyo nomuvhuro.